Hi guys, welcome to T-Fafers TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Mukuru anonzi Tafadzwa Chindawa anozikanwa nekubata mbavha zvisingaite Mu Harare muMbare azobatwawo naye anzi gona wake asungwa nemapurisa achisungirwa mhosva yekuti akaba mota. Handizivi guys kuti mamboinzwawo nyaya yacho nakati mamboiona here iri kutenderera pasocial media. Mufesi uyu anozikanwa zvisingaite nekutera mbavha. Mavidhiyo akawanda pasocial media ane achitevera mbavha and then mbavha yeye kana ikangoba chete anobva asvika obva aita sei abva aisunga. Saka kubata kwaanoita mbavha anaine evidence because anenge achifamba achirekodha. Saka vazukuru vambuya nenda vanga vofane kuseka vachidedzera kuti gona wake nhasi azosungwa, asi varipo vaya vagara vachiti iyi mbavha sei achifamba achitera mbavha anoziva sei kuti iyi mbavha nekuti iyi haisi mbavha, because each and every time anongobuda obata foni yako ofamba achitera achiti iyi mbavha, and of which anogona kutoibata mbavha yacho iri red handed ndo paanobva aisunga. Saka vazukuru vambuya nenda vafane kuseka vakati takambozvitaura kuti uyu nezvaanoita izvi anenge anozivawo mbavha, saka imbavha. So ndatauya nenyaya iyo guys, nditi ndisiko kuupdate because anozviti ndidetective asingaite nekusunga mufesi uyu, anotofamba achiita basa rake. Saka anonzi Tafadzwa Chindawa azosungwa guys, asi mufesi uyu anenge anosapota ZANU-PF zvisingaite because mukatarisa tone mapictures aina naED akapfeka nhingikiri yeZANU-PF. Saka zvashambisa vanhu, zvakashamadza vanhu vachibvunzana kuti kose asungwa because anenge muyouth, anenge munhu weZANU-PF, because mukatarisa each and every time mukapa mapictures ake anoonekwa ari kuMharare ZANU-PF mufesi yeyu. Asi vanhu vadedza kuti aiwa zvina basa izvi ngaasungwe, kuti imbavha kana kuti haasi mbavha kana kuti anosapota ZANU-PF hazvina basa. Mbavha imbavha. Ingwani makasunga Freeman muchiti mbiri Freeman imbavha because aitamba nani nemufesi uyu aidedzwa kuti imbinga. Saka uyu munotadza neye kumusunga. Saka vanhu vafara vakadedza kuti ngaasungwe because imbavha. Anozviita kunge akangwara, anozviita kunge detective because tinomona achibuda achitenderera mastreets achifamba achisunga vanhu. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.